Right, wane mafoni tisaipa silent kana kudzima kana kupinda munda kana mukoti etotsika dzemukoti. Right. Kurinda angel ndiyo chipuhya mabe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndekundikuma mbavha ndoda kuritwa ne200 US nenengo dzako pane mari dai zvese zvoitwa tsvake kuti angel kurinda achitaura kuna mabel chipuhya. Ahora te hago como así. Pamusoro mambo waive musi wefriday masikati Friday ipiwa yatava mebho akauya kwandiri achibva asvika achindidaidza vadaidza vamwe mai vatinoshanda navo kwamasambhuku vanonzi maidhi vatapinda mumusika make maanotengesera atibva anditi ndipowo zvemari yangu yandakadini yawakandibira chibva namuti handinawo kubira mari yako zvikanzi inini wakandibira mari yangu tokuona kun'anga kwandiri kubva wabuda patv uchipinda nekona iyi ukapinda wakadai so ukakambaira ukatora mari yangu uchikwama ukabuda nekumberi kwanga kuine vamwe wako 2 wangu wakavharidzira kuti wasaonekwe nevanhu kuti muruita sei murundibira zvadaro izvozvo maba mari yangu maenda mukanoigowana pamagowana mari yangu pamba pacho taona pakapendwa newhite pamapinda uchigowana mari panext door pacho taona paine mba anzi yecream here kana siri mistake kana kuti pingi madaro magowana mari makazodzoka kumusika iwewo bvawabata lunchbox yako yemajarini yatakaona wakabata ine zvinhu zveblack zvawaikandira mumusika mangu uchibva wazodzoka futi nenhombe uchibva wakanda musika mangu patv takazokuona wakabata bakatwa rinejira dzvuku uchida kundibayira mari yangu. Sisi wacho achibva watoti ndikunzwa kurwadziwa kuti waida kubayira munin'ina wangu mari yake yaunge wamubira pamusoro pacho kuda kumuuraya. Zvadaro ini chandakazogona ndakavati ndokumbirawo kuti tiende tese kun'anga yacho yamakaita sei kwamabva pamwe ndinganoonewo kuti ndakasvika sei mutebho menyu macho ndichitora mari nokuti nechokwadi chandiri kuziva ndikuti handinobata mari yani yavo ndopakanzi namaidhi iwawo iwe maidhi fonera kun'anga utaure kuti munhu uya wataona patv taakuuya nayo uye atibhata handina phone number. Sisi wacho akati hatina kumbotora phone number. Svika namaidhi iwayo hazvinetsi isusu taakuchimirira sekuru wenyu chiwatadini watafonera vauye vagadzire zvinhu munhu achabuda adini amongoterwa nenyuchi dzake ndobva tasiya nyaya yakadaro. Ini chandakazogona kuendawo kukomisi yekwamasambo vanhanoasuma nyaya sezvakuya ndikavataurira kuti inini ndiri kuda kuti kana nyuchi dzazouya dzikabata munhu akatora mari yemunhu muzomubvunzewo kuti koma yavo chaita sei navo. Ndobva ati vakomiti ati alright isusu tochimirira mari yacho yokuti iwe uchada kuenda kwamama asi usazoende usina kusvikawo kwati ndokuchisvika kwemandi hapana nyuchi dzakauya hapana chakaitika kwakudzokera kukomiti ndikasvika ndikati wedu ndadzoka ndozuva riya randakati ndokwanisa kuenda kupi nenyaya yangu kumberi kuti chokwadi chibude muzogutsikane mese musika munoti zita rangu rasviba asi handina chandakaita sei chandakabata chisiri changu. Ndobva vadaidzana vekomiti wachibva watidaidza tese iye neni wachibva wandibvunza nyaya vandataura semaudzirwo andakaitwa sei andakaitwa ivo vacho wachibva wamubvunzawo akambotangwa kuti hapana svika nekomiti ukati hapana hazvibatsiri tinokugadzirisai sei. Ndobva ataura nemo sematauriro akangoita kandiri apedza bvabvunzwa zvikanzi fesi yamai yavo wakaiona here kuti zveshuwa ndo vari kutora mari yangu. Zvikanzi ndaiti pane idada kuona fesi yavo mutevha yauya ichivadini ichivavharidzira fesi asi pavanga vakafuratira back view yavo ndakanyatsoona kuti ndivo vatora mari yangu pakamira. Ndokuuya kwandakaita kunoripota. Izvo zviri kutaurwa hanzi naangel
unoditi ndakatora mari yako ini handina kuba mari yako, saka unoti chiiwe akaba here akadii? Ini handina kuti akatora mari yangu, ishamwari yangu, tinondotamba tese zvekuti dzimweni dzenguva ini ndotora makastoma panze katonditi maybe ndavhura musika mako ndaona bhutsu ndachitakona kuti ndiani apinda mumusika mako iwo usimo. Saka zvidaro ndakabvunzisa shamwari yangu, naishamwari auna kumboona here munhu apinda pai mumusika mangu achitora mari yangu? Unokoziva kuti uri munhuwo dzimweni dzenguva ukasangana nesituation yakafana iyoyo unobatikana nehasha. Ndakamubvunza nehasha achikauya kwandira maybe mari yako zvishwa handina kumboita sei, handirambotora mari yako. Ndikati haunotora mari yangu, ndakanorangarira ushamwari hwedu. Ndikati sorry shamwari yangu nekukubvunza kwandaita. Akati alright ndaita sei, ndazvinzwisa kuti nyangwe dai ndanga ndiri nini ndaigona kubatikana zvakaextend iwe. Ndakatoti nyaya yake ndakazvishandisika ndakuona samuni rakuuya musi wemind kuma3 asi patakakumira negero tatotaura tese musesande ndikatoenda pamusika pake ndikati rakabvutse mwana akana kuzotengwako nditopa kasitoma yandaiseva. Haruti sisi wako hanzi sisi wako wakatouya wachitaura mashoko aitaura ende zvikanzi mukaenda kukomiti ukandotaura kuti ndakamupfuma ndakaona muona pagirazi asi mutendo yaitomukaridzira ndakazoona bhegi mashoko ewaindorambana nawo handina kuchitaura izvozvo, ndakangomubvunza seshamwari yangu. sisi wako aripo? Ndowapi sisi wako? Ini ndakasvika wakagumbatirana vese vachichema ndichibva ndati chii chaitika. Uyu munin'ina achibva ati inini ndabvunza uyu shamwari yangu kuti wamboona here munhu apinda patebhuru pamusiwo nditinopindirana pamatebhuru. Saka ati inini handina kuba chii, handina kuba mari yako. Saka ndikutomukumbira regero kuti sori ndakanganisa nekutaura kwandaita ihasha dzadzandibata. Iyo wadari iyo awa wakatotaurirana kuti pane paakaenda kavo wakazondoona pakamera uye wakataura zvakare kuti kana tisina kuenda tese taakungoti chiremba iyeye agadzira ariko kwenyuchi dziuye. Saka izvozvo hamuna kuzvitenda? Handina kuedza kuwandira kwandakamboenda kuti ndiono tatore mari yangu. Suri makamutaurira kumutaura kuti ndashaya mari kuti yeyo nyuchi dzichauya? Kwete, handina mutaura izvozvo. Kukomiti, asi kukomiti handiti maka uyo akaenda kundotaurira komiti kuti mukanga nyuchi dzazouya ndo nyaya iripo handiti? Akatotaura kawo iwe ukataurirwa kaiva nyaya yenyuchi nekomiti tobvumirira nyuchi kusvika mande nyuchi hadzina kuuya, saka uyu nyuchi dzisina kuuya ndopazouya zvekuti akaenda kukomiti ndandida kuzviziva. Ndakazoziva tabudze nekomiti vachiti heti kugadzirisanei muri shamwari shamwari tokuziva muchitamba mese. Komiti yada kugadzirisa chii? Komiti yada kugadzirisa kunetsana kwatanga taita pananetsana chii? Mabvunzira ndakamuita, ndakamubvunza ndine ukasha. Ukasha makabvunza muchiti chii? Imboita nini ukasha tora? Ndakamuti shamwari hausiwo watora mari yangu here, nokuti pandanga ndichiverenga mari yangu tanga tiri tese munomu uriwe zvakare ngoshandisi maybe ngatimbobude panze timbva ngo tingaone chima kumakastoma angu. Ukasha handizivi pane komiti yauya wane komiti yauya unova kwakatanga kumboendeswa nyaya ichida kuendeswa umwe ndinenge nditombo wakasvika nawo komiti ari mune wekomiti here? Hamuna. Samwe ndoimba kuti nyaya iyi ndiyo munobvunza masaka kana vane mukana wadaidzwa mboya uyouya komiti yakatanga kusvitsa nyaya iyi ndiyo inogona kutaurira chokwadi dzakasvika komiti pakasvika pachinzi because takuenda great length now iwewo kuti nyaya iyi yakatosvikawo komiti ichitaurwa umbo wataurwa naangelo. Iwewo uri kutaura kuti kukomiti haina kumbosvika saizvozvo handiti? Pakaita wekomiti anotaura kuti wakasvika nhau iyo uchitaura iwe kuti pane nyuchi
dzichauya zvemushonga uye kuti wakaenda kun'anga usaziya sei iwewo izvo zvakaitika vanenge vakunyepa futi handizozivi aiwa tinoda kubvunza kaiwewo nekuti tinoda kuti tione kuti unotaura chiro chokwadi here nekuti kukauya wekomiti achitaura kuti nhau yenyuchi yakataura nhau yekun'anga yakataura iwe uri kutaura kuti zvese zvandina kumbozviita pamberi pamantu kudai akuita mhosva mbiri kunyepera dare rese kuti vanozviita musairambi nenzira iyo mape kana wakazviita unotaura pamberi pamako ndakazviita asi ndasaresa kana ndakashatirwa ndikaenda kun'anga kun'anga ndiko hangu kwandakamboenda waitaura uri kumushishidzira kuti ndamboenda kun'anga waitaura uri kumushishidzira here kuvhundutsira mabvunziro andakamuita ka ndikati ndakangomubvunza ndine ukasha hwekuti ndakati mwatoti tinombopindirana matebhuru dzimweni dzenguva tinogonombowandidzirana chiro saka ndakati senguva yareba ndiri kumona zvendashaya mari yangu zvida pamwe anogona kunge ari atora chinyi mari yangu asii mari iyi yakanga yashenga 190 imari yakawanda kairi zvekuti ungatadze kuenda kun'anga here kuti undoegeneni mari nyaiyo nekuti pazuva dhuze unotoisenzera munhu wese handina kuzosvika paextend iyoyo handina saka zvekun'anga zviri kubva kupi kwaari handisi kuziva kahamango semaonera tiri kuita uyu semataurira aita achiitsanangura achiteta nyaya yake zvakakwana zvakaitika kutoti kunyangwe nanasisi wacho wazonga wakubhurauzana waona samanisi zvoreva kutoti akugadzirisa nyaya kutoti isasvike ipapo zvataurirwa kuti dai wanga wakakumbira ruregerero kuti ndakanga ndakataura nehasha dzacho hausi kudzitaura dzakakwana dzawaburitsa kutoti wakatuka munhu ukataurira kuti uri mbavha kun'anga wakaenda magirazi ukaona zvese ukamuona wakuti paita utsi kuti tinawo mamwe magirazi anokuburitsai pachena asi zvoreva kutoti komiti ndo isipo iwo hauna umwe witness yawauya nayo kana kuti akanga aripo anozviziva nyaya iyi munonga makawanda kapaya tiri kuona makawanda muripo asi hapana anowitnessa zvamutaura uyu anasisi wake weiwowo unani right tiripo ipapo pakomiti pamaenda kukomiti zvakanzi chii komiti kutigadzisa pavakaita vakati regerera naye muri shamwari yakatongwa here nyaya yacho nekomiti komiti vakangotivhunzani saka but maybe wanga wafungira kuti vazvida shamwari yako ndinogona kunge yatora mari yako regerera naye zvinowanikwa ndopaka shamwari yangu payakaramba akati nini kuti ndimuregerere handichaita sei handichakwanisa ndimi nekuti mabvunziro akaita zvidai kuti atofungidzira kuti inini ndindaita sei ndatora mari yake ndakuenderera mberi nenyaya yangu tifonere nenhamba dzemakomiti member ino hanziripo akanga aripo ndiani vakanga vari vatatu ani vanonzi maili nevanonzi mainogwini nevanonzi maiexo right towafonera tizwe kuti zvakanzi chii pane nhau here yekuenda kun'anga here number 1 number 2 pane nyaya nhau yenyuchi here kuti dzichauya here komiti member akataura kuti izvozvo zvakataurika then it means kuti iwo uri munyepo Mathematics namani uye komiti ikataura kuti hapana zvakataurirwa it means kuti uyu munyepi handiti saka batai komiti chimbobudai wachimbobuda muchibata komiti
mairiwa da waramba kuliso chapupu wati nyaya dzvanhu wairiwa wa zvipererepo kwenini ndakabuda mazviko tavatafonera mai Edson wakaramba zvakare kumira sechapupu watazofonera anonzi maiti wati nini kuziva bedzi pandakagumisidza kunzovanzoti wachibvunzana nezvemari yavo zvekutaura zveng'anga nezvenyuchi nakandisipa takamire sezvo nyaya yenge yagara yaenda handiti wangu watotaura zvekun'anga kare zvenyuchi kwakutowaendesa izvo motoende ndioneka kuti hapana here saraiti nokuti vakasaenda nichibvira ziuya futi vakuti takakanganisa paya paya dai takazi munoenda kuseri kwechuru okay munoenda tondoona kuti pane zvakaitika here kana kungopumana kudai nawakumana zanyese murangani yaitaura kachangano nyaya yevana venyu yangaenda kuseri kwechuru yaangel kurida namebho chipuzha chiremba asvikotsanangura kuti vanangu sei muri kungokakazhana musingakwanisi kutaurirana pachenyu musati mauya kudai. Mebho chipuzha wakabirwa kaiwe makwati ako sei uri kuti uyu Angel ndiye akakutorera mari yako. Handidi zvokupomera kana kupa mhosva kune munhu uyu haasiri iye akakubira makwati ako sezvaunge uri kufungidzira. Usapa Angel kurida mhosva kuti akakutadzira, asi chinodiwa kuti mimi muzive chokwadi chezvakaitika. Pana akaona ushamwari hwenyu akapindira pakati penyu akaenda kundoba mari yeumwe wako. Saka zviripo ndezvinoti munhu haasi kure kure, ari pedyo nemi uye munotomuziva. Saka wakaipa uyu akatopinda pakati penyu pakuda kuti pagadziriswe. Inini ndaona dare ndichikwanisa kurivaka kana kutoriita. Saka pakuda kukweshwa meno ndotuma imbwa dzangu dzigone kundoruma akatora makwati ako. Saka iwewe unofanirwa kuti ugezwe changu. Ndosaka wapomerwa mhosva nokuti wakatora makwati iwe usiriwe. Aya mavambo chete kuti uone kuti pane zviri kuuya zvakashata zvinogona kudaidza makuva kwauri iwewe nyakupomerwa. Asi zvatingaita iye zvino ndezvekuti ndoda kuti mubvise mbudzi imwe chete nejongwe nditovaka dare iri kuti zvigone kuita zvakanaka. Tione munhu akatora makwati ako. Maoko ako haana kubata remunhu asi mbavha yenyu iri pedyo. Saka ndakutokukumbirai imimi kuti mubvise izvi tivake dare. Saka uyu abva atokwanisa kutobvisa mbudzi yake kuna chiremba Mebho. Yes, abva atobvisa mbudzi yake kuna chiremba kuti vatoita dare racho vamwe vecho vakatarisa. Saka dare ravo ratoitwa. Handitoda kupaipa kunodoka kwezuva. Kana riri ranonoka rinopindira mangwana. Asi toda kutoti ritoita chiripo ripo izvozvo. Saka dare racho ratoitwa changamire. Hanzi asi kana achinge adzosa iri mari mutongo uchareruka. Kana adzosa asina kudzosa aita kutobatwa nomutombo iyi pandoda mombe mbiri kana azouya mudare renyu. Right, saka unoti china bhuru wako inini semunhu akanga apfuma ndinoti
ndashinga kuti ndisvike pakuti ndichenurwe vese varipo nevamwe vatinoshanda navo kwezoitira remangwa. Chinangwa changu changa chiri chekuti mangwana kunozobirwa zvinonhuhwira. Zita rakanyangadzwa rinongoramba richidini ndo rinotanga kushanda. Saka unoti chindo zvakabvunza usati wapindura wataura mashoko akanaka. Aiwa, ndinoti kucheneswa ndacheneswa. Asi papfuma yangu yandashandisa mukurwadziwa kuya kusomana kudai. Idzore. Imari yawakashandisa. $35 yandakabhadhara $35 plus 10, $45. plus $10 yendara. Plus $40 yandabhadhara kupinda mudare vasekuru kuti ndichena. Ndoita mari 85. Hanzi ndachingoda mari yangu yekuchenurwa. Dare rako rakuendera mberi. Munoti ndachingoti zvakanaka hazvo kuti wachenurwa, asi pakutoda mari dzekuti kushandisa kwaita nerimwe divi watobatsirwawo kuita zapataurwa nyaya yerufu pamberi kwavo nekuda kutoshatirwa kuti wabviswe munyama uye wakasadaro kune rufu. Saka ndokunasa kunge matobatsirana sechamwari neshamwari, maigona uchinzwisisana iye pakurwisana, pasi matobatsirekana mese nekuti oda wange usina kubvunzarwawo nenguti wanga wachasangana nezverufu rwakataurwa pamberi. saka tochiita hafu hafu kuti 45 85 wochidzorerwa 40 42 43 hakuna mabhonzo handiti iyo hanzi wochidzorera guru wako masimudzana kuti dare rako riende mberi. Hauchabhadhari mari yese yemakosti, uchibhadhara hafu yemakosti no $45 noti Tinotenderana nazo nekuti sezvakaitwa musaziva. Saka unosimuka unobhadhara rini? Kumbiro choti kupera kwemwedzi uno. Kupera kwaMei. Chisimuka imente.